for tuning into Zim News Beat TV. Yeah! Moro na mnizo! Pakadi ko pamushapano na yewa zukuru. Kana kuti ndikatumisha kwenyu pamabva pakadini. Ndikayangana ati kana mulendo akapita pamoyi. Kana yamuka mkulu yeye ati mama. Muyangana ngati televizori yaya. Zvanzi isu tiri vanhu vatema tinotevedza tsika dzedu dzechivanhu. Kana vaenzi vakasvikawo pamusha munodii naye vazukuru? Munongoramba makangovatarisa semuri kuona TV here? Muridani azukuru. Makadii vazukuru vangu. Ndiko makadi wasekuru. Zvinotendwa iko zvinomadavira nemufaro mukuru kutaridza kuti aiwa sekuru wenyu munovada. Zvino hanzi kana manga musingazive ini ndini ndinonzi sekuru Tasvo. Mazvinzwa vazukuru? Ava tateguru vamuri kutaura navo ndivo vanonzi sekuru Tasvo. Mazuva ano kunyangwe ndisiri hangu chizvarwa chemuno muZimbabwe, mazuva ano ndiri kurarama ndiri muno muZimbabwe. Ndiri kubatsira vazukuru ndiri kuHarare uko kunonzi kuMeboreni panhamba 7 Anderson. Mazvinzwa? Azirero ndafasa manje. Asi zuva ranhasi uno ndagamuchirawo mufaro mumwoyo mangu. Rade inoenda ponda nawe kana kuiponda pachibarirwe. Chikonzero ndechekuti vazukuru vangu mandidanawo kuti ndiuye munzvimbo ino inova nzvimbo yezhombe yandisati ndakambosvika paupenyu. Apa kana ndayamba nkani kana kuita usokoro. Nekudaro ndisati ndafambira mberi nemashoko mazhinji kana kuti ndisati ndafambira mberi nebasa rangu randapindira mumusha uno, ndine shoko raandiri kuda kumbotaura pamuri. Ini nawe chimokandanda. Ndinoda kuti muzive kuti ini handisi tsika mutanda.
ndiri chiremba, ndiri ng'anga. Stove. Mazvinzwa? Yakuyamba nda una mbumba idanichemera. Chekutanga ndechekuti ndine mhuri yekwamugwagwa inova ndiyo yakandishevedza kuti ndiuye mudunhu rino. Popano nawe pamwe. Asi pano patakaungana kudai apasi pamusha pemhuri yekwamugwagwa. Ndizvo ka? Pano pamwe pamfumo. Pano pamusha pachangamire. Gara kukuzana nango nkani. Pane kanyaya yakadikisoka ndoda kukuudza. Apa tikashura musava tokona kuona kapirija. Hanzi takafamba kubva pano takadarika musha tinosvika pane kabhiriji togona kuona pane kabhiriji. Tijura. Todarika pane kabhiriji. Kabhiriji kaya apa pakweka patsari. Pakweka pasidada. Hanzi karwizi kacho kari pano pakwekwa apa. Pejo patauni apa. Kabhiriji kanzarire pakweka pafufuva. Asi pajura na zvinhu zvinji. Zvakanaka. Hanzi kabhiriji kako akapazive pakwekwa apa. Kari pamberi apo kabhiriji adarika mushana pamberi kabhiriji apo. Hanzi kabhiriji kako kari apa kukwekwa akakuzive. Asi pakabhiriji ipapo panodarika nemotokari nevanhu vakawanda vanoziva kukwekwa. Marinzwa shoko rangu iri. Ndotodaringana naine. Hanzi ndo zvakafanana neni ndakafanana nekabhiriji iko kaya. Ndotodaringana namwana kachiro pamwe patakara pano. Hanzi ndo zvekare zvakangofananawo nemuridzi wemusha uno Changamire vepano. Ibhiriji ramunoyambuka napo kuti musvike kwamuri kuda kuenda. Mukasokonezana uko makwera kwamfumo. Sarisai mune zvazvinoita kana manetsana kumatazogarisana kuti munoenda kwamambo kuti mudii kuti zvinhu zvenyu zviite. Apa chakuyama mufuna kuti aike mafara kubwera kuti aita mumbumba kwaiye mfumo nakuzovapasa ate mumvurisawo kuti ine ndikwere mwana wopano. Hanzi chekutanga ndichakumbira kupawo Changamire mukana wekuti vambotitsanangurirawo mashoko avo zvichiringana nemhuri yekwamugwagwa kuti izova iri inobatsirirwa pano pamwe paChangamire uye kuti zvakazopa kuti sekutashwa vakwanise kuzenge vari pano pamwe paChangamire vachibatsirira mhuri pamberi paChangamire. Tichakumbirawo Changamire. Aiwa tinotenda muzukuru wasekuru. Vanhu kwamugwagwa mukugara kwavo muno ndindakatovapa usapu ini vanga vasiri masapu akusangana chame Apa ndikayangana pine unatenga. Hanzi nazvino ndiri kucherechedza chitupa cheusabhuku wavo makavapa Changamire makavatorera kai. Ndakavatorera nezuro vakurwara sindichavadzosera kana varapwa. Mhuri yekwamugwagwa ndo yakauya pano yaita dambudziko. Matambudziko ane vana vakakura akawandisa. Mama wacho andorwadza mukawawa. Asi hatidi kufumura hapa vamwe vanhu vari panapa. Vanhu vanofamba vachitora nhauro dzevanhu. So hatizotauri zvakawanda. Asi mhuri yekwamugwagwa ndo yakagona kusumudza Sekuru Tasvo. Sekuru Tasvo munhu anozikamwa kana mukatarisa musocial media munovaona. For sure vanorapa. Tatosangana neumwe munhu panapa akatorapirwa hama yake ushu muzukuru wedu akaenda achiperekedza shamari yake yanga ine mwana aipenga akabva kuLupani netsoka kunosvika kukweko. Munoziva kuLupani kumberi kwebhulawayo netsoka kunosvika kukweko akashama akadai. Muzukuru wedu ndeupi apa takarapa kuHarare? Ndiye akaperekedza munhu akadorapa kuHarare. Zvakanaka. Vakangoita 2 hours yete munhu anga right. Nanhasi musikana wacho mungamuona hanzi mutori mudhafu zvokuti nyange nemi munotofara.
saka isusu tinotofara tatovaona sekuti tasvo vatiyo vanokubatsirai vanhu vakawanda ndavaona panapa vamwe vasiri kwamugwagwa mune tendero nemiwo yokupinda muchihwa matari yenyu muchibatsirika handikani izvo zvakakosha vataura sekuti vakati handisi tsikamutana vana tsikamutana ndovayo kurovaya kumusana nekudumbu ivo vati havadaro vati vanokubatsirai zvakawanda munozviwana ivo vazukuru ava vanofamba naasekuru izvo zvakakosha neso tafara kuuya kwavo sekuti tasvo toziva kuti ava zvikwekwe tomboburiswa neso zvikwekwe tombokweshwa zvosara saka kuuya kwavo vasekuru tasvo vavinga direct vanhu vana kwamugwagwa imi vana kwamugwagwa murapike musazoti kana marapwa modzokera futi iko kuuya kwako kurwarisai izvo saka nemazuva angu iwayo wandatenda mururu nemiridzo zvekare mashoko makuru akatsara kurora Changamire. Ndinotenda kuti mose zvamuri pano manzwa makanzwisisa kuti mhuri yokwamugwagwa ndiyo yakauya pano kuna Changamire yakachema kuti tinoda kuti tateguru tasvo vauye vatibatsire tiri pamberi penyu Changamire. Ndizvo? Amen. Kwete kuti Changamire ndovatora sekuru tasvo kuti vauye pano kuti vazobatsira vanhu vari pano kwete. Dare rose ratounganidzwa pano nevanhu vekwamugwagwa ndivo vakakumbira Changamire vakati Changamire isu hatina nzvimbo yakafanira yekuti sekuru tasvo tingakwanise kunge vachitibatsira tiri. Saka tinokumbirawo pamusha penyu kuti dare redu rigone kuitwa zvine mutsigo uye zvakakwana. Nhaika vazukuru, bedzi tinotenda. Saka kana pane vamwe vane huma dzavo dzakazaruka sekuru tasvo vanogona kutaura nemi zvekare vachikubatsirai vasati vadzokera kuHarare. Nhaika vazukuru, tipeiwo chipo chemhururu nemiridzo. mukayangana iye tasvoyo pakwatama ava mukuona yanyadeza ava muri kuona mbarabazana aka musikana ndokamutsikana kankomwa zvakanaka. Hanzi ndichada kuti mundizive pamafambiro angu andaita vakomana vamuri kuona vakagara vakapfeka matisheti akanzi gogo tasvo tateguru tasvo vamuri kuona vakabata mbira ava ndo varidzi vembira vanoridzira tateguru tasvo. Nhaika togozochiuya kune vamwe vakomana vamuri kuona vari kunoku ndivo vazukuru vasekuru tasvo vemudare vanoziva kuti ivo tateguru tasvo vanoombererwa sei uye tateguru tasvo vanozoitirwa zvipi nezvipi kana tapa danho iri neriri. Nhaika togozoya pano pedyo pangu pandakagara tina gogo tasvo vamuri kuona vari panapa ndivo gogo tasvo. Nhaika vazukuru, tinotenda tichimbopaiwo chipo chemhururu nemiridzo kuna tateguru tasvo. ndikayangana ndikuona tumwe tumaso tukumanyamanya kuti kamarapashaka hanzi nasekuru ndatarisa pakati penyu ndaona vamwe vane mazituziso vamwe vasikana vamwe vari matuziso turi kunditarisisa chaizvo tuchiita seturi kuyemura kuti pamwe tungawane mukomana sekuru tasvo. Hanzi aiwa kwete, sekuru tasvo vane haranga yavo sekuru tasvo yavanofamba nayo ndivo gogo tasvo vatinawo pano. Nhaika vazukuru, ndinofunga moga muri kuvaona mavaziva. Tatenda. Kamba afamba na nyumba yache. Hanzi hamba inofamba nemba yayo. Zvakanaka. Hapa muite bwere mambuyo. Ndichakumbira kubva mugano apa vazukuru mose vakagara mumbodzoka kushure zvishomanini. Mhuri yandafambira kwamugwagwa iuye mudariro apa.
Bumba bayekuramuka kufuna rubasa tomasha apande patsogoro. Mhuri yekwamugwagwa muchifamba makadaro ndinokumbira mukomana mumhuri yenyu yekwamugwagwa anonzi Thomas atungamira auye pamberi apa. Fumirani. Itai zvekuchimbidza vazukuru. Pane anonzi Thomas eri pamhuri yekwamugwagwa. Tiri kuda baba vacho anova Sabhuku. Yenzeni mbumba yache. Mose muri mhuri yekwamugwagwa. Thomas yogara hapo. Hapo cho hapo. Ya ipapo chigara hapo ipapo. Wakatarira kuna sekuru. Apa baukara. Pamusoro tipewo nzeve kugara kutaura. Muzukuru Thomas, hanzi nasekuru panguva yako yauri kufamba uchisvika kugara pawagara apa. Yangana unembo dzina Adam. Hanzi ndacherechedza ndaona pari kunyorwa zita rinoti Abel. Ndiani? Abel. Andizi, yes. Kuna Abi. Ya, Abi. Absalom. Hanzi ari ku. Aripo. Uyatona. Ndinofara makadi. Chinondifadza ndechekuti rimwe zuva ndakagova muchitaura muredhi pamusoro pembereko here kuti ndini sekuru taso muchikaranga muchivanhu saka ndinofara nokuti takatarisana chiso nechiso nhasi. Makataurisawo zvinotibatsira ari kuko anokwanisa kunzwa ari kuko anokwanisa kunzwa. Musataure zvinenge zvine chiteketeke. Ndati ndinotenda kufara kuti ndichasangana nhasi nokuti rimwe zuva ndakavanzwa vachitaura muredhiyo kuseni pamusoro pembereko kana kuti zvimwe zvakadaro nezvimwe zvikaranga zvakawanda saka ndasikasanganiswa nacho. Apa chitasoro munhu unoona mutelevizore kumuyangana padesha. Hanzi iko zvinowaita hako laki rombo rakanaka nekuti munhu wawaisiona paTV iko zvinowa kumuona wakagara naye pamumvuri womuti. Handi ndizvo? Ndizvozvo ndinotenda. Apa ndikayangana ngani ndikapita pasi pecho panga pana ngani kuchoka ngani yakuipa manje. Asi ndikayangana ngani rero nikutamanga ade ndifika pamoyo. Ade ndikayangana pamoyo kokara kwawana. Hanzi pane nhau iri kubuda pagirazi rangu apa. Nhau iyi ndaicherechedza ndaona uchifamba uchitendera mukati memusha. Asi musha wauri kugara iwewe ungandikurukurire kuti musha wani? Musha wandogara ndowangu. Asi pano musha mukuru wababa uri padhuze wandogara ndowangu. Zvakanaka. Ndikayangane pana mpepo yakuipa kusokozera ade mumatengo ade kana paukara. Mpepo iyi ndikayangana mpepo yaufiti. Pane mhepo yandaona muzukuru iri kutenderera mukati memusha wako nemukati memhuri dzako. Asi mhepo iyi imhepo yehuroyi. Wazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Ndikayangana parapai. Munhu angada pada zvinhu zvakuipa manje.
ate wewe zafika fazi yakuti utapita majamaa ate adafiriseri apa kana pambumba nakayangana wewe ukafira mate basi zvinu zvanongo wakangana na muntu yedu chichitika referendati hanzi nasekuru ndacherechedza muzukuru baba wako munhu wandiri kuona pagirazi rangu akafa asi kufa kwaakaita akasiya akabata mishonga yake yakaipa mishonga yakasiya iteketa nezita rako kuti kana iye achinge afa ichasara iri yako na zvino mishonga iyi ndiri kuona iri kushanda kwazvo paropa rako nepazita rako kudzimara na zvino ndiri kuona iwewe unosvika panguva yekuti kana wakanetsana nemunhu panhau yaunenge wanetsana naye ukamupikira kuti iwewe uchaita zvakati ukapfira mate pasi ndiri kuona zvaunenge wamutaurira zvekuti ndiri kuda kukuita zvakati uchimuita chokwadi mufananidzo kana munhu wamuudza kuti ndiri kuda kukuona urarame unofa ukangoti mate tu pasi munhu iye anofa zvechokwadi handisati ndambozviita hangu izvozvo ndiri kutotanga kuzvinzwawo nhasi ndichitaura kudai asi handisati ndambozviita ndizvizivi asi apa udayangana sipecho yangu ndikayangana ndakupata mamwe mashoko andiripo kuda kuwedzera kuenda mberi ndeyekuti iwe ndakatuma vakomana vangu panapa negirazi rangu ndakavarayira zvekuita iwewo wakapinda pagirazi rangu rakakubata kuti uri muroyi ndo nhau yandiri kukurukurai dikira apa ndikadapeta kutsogoro pane nangodzina rekutamanga pasipitanga asi muntu ndikanangati muntu adafiriseri asi muropa ona muropa ukuyerera mashi asi ndikayangana ndakaona pakunembewa ateka dzina kakuchoka apa atiya paurospo chitoveya hanzi pakati penyu apa pane ndatarisa girasi rangu pari zvino kwamuri vamwe vazukuru makapoteredza hanzi ndaona pagirasi rangu pari kuyerera ropa remwana wandiri kuona aita seafa nenjodzi anonzi Paul ndiani ane mwana anonzi Paul akaparara netsaona nawo familia hanzi kwete wemumhuri yekwamugwagwa anga ari pana pamupurisa wedu ane mwana asina ana mwedzi ashayika nini ndikayangana kumatako papachi ndikuyangana pakunembe watezekero pastori hai ndakacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona zita rababa wake mwana uyu anonzi Ezekiel Stole chokwadi changa dai pafunda afana kucheza naye ndimuudze ngani asara hanzi dai anga aripo pandada kutaura naye ndimuudze pamusoro pemuroyi wake akamurayira mwana anonzi Sara Yanga apa choza zvejo apa ndingayangana zvinu achitangati muntu angari pakuromberesawo ekuti muntu adaika kuti mazimai akati mkazi kuti apita akabare mwana abara mwana zvinhu zvakati mkazi kana kuti afuna kubwerera kumuyi ari paprograma konferensawo muntu akukochokako kana na mkazi wenawo zabwera chitafe hanzi ndaona maitikiro azvakaita uyu mwana anonzi Paul anga ari mwana anga achine zera rechidiki achangobva kunoroora mudzimai wake akaita pamuviri akanomusungira mudzimai akanosununguka mune zvakanaka panguva yekuti mwana ari pakutorongawo urongo hwekuti ndakuda kuita kuti mudzimai achiuya pamba nemwana ndopakanopinda mutsaona nemotabike akafa apa ndikayangana makore kana kuti pakukhala angazhura ati vhindidosi hanzi mwana uyu ndacherechedza padare rangu pagirazi apa ndiri kuona makore ake mashoma aya asvike pa25 years ari pasi pe25 years apa Fambai tategu. Mbwaya kana mbwaya ikagwa inkangana uri nechaikutamangisa
Hanzi imbwa zvainoita kana ichimhanyisa ingava tsuro chero yakadonha haikanganwe kwayanga ikananga, inongodzokora kwayanga ikananga ichitevera tsuro yayo. Apa ndifuna uyu Rabasha abwere Remigio atigwagwadza. Hanzi ndiri kuda mukomana anonzi Remigio Mugwagwa. Reston Mugwagwa. Iwe, huyu mbani wako. Hanzi uyu ndiani wako? Baba. Waita nani? Ni baba wako pakudii? Wakalibereka. Ndugu yangu. Hanzi ndiwe first born yawe era. Wangu ndino dangwe. Undikayangana tango ranyu katotanga ri muntu adakoya ati wakara konda asukasapora moyo unavheka. Shalani pansi neswe hapa. Hanzi ko chikaranga rudzi chandiri kuona chaivamo mumusha menyu pakuberekwa kwamakaitwa chaiti munhu kana aberekwa mwana achangoberekwa kuvhutwe rake rinotorwa somudanga remombe. Chikaranga rudzi. Ndakazwa ndo zvaitika sina ndakurira pamusha sindakazwa kuti pamusha ndo zvaitika. Ko tango ranyu udapita udaita chani? Ati 24 anozi. Hanzi ko chii chakazoitika kuti iwe uzotanga kupinda mumusha wane 24 years. Kuberekwa kwako nekukura kwako ndaona hauna kuberekwa nekukurira mukati memusha. Wakararama uri kurutivi. Mumusha kwazopinda musha wane 24 years kai. Wangu ndakapika tani 24 years. Asa pandikayangana muita sevantu mutamanga patengo. Chani chaifuna kutambisa madhara yoga kana kuti ai indizvita nini asi mukapikirana ginde kuti iwe tifuna kuona fazi kuti utachita tani. Hanzi ko chii chiri kuitika? Ndaona iwe uchita seuri kufamba nababa muri vaviri mukanopinda mukati medondo. Baba vako vakakuti mwanangu, ona chinhu ichi ndo chandiri kuda kukupa. Iwe wakaramba ukati baba zvekupiwa zvinhu zvakadai zvandidi. Baba vako vakakupikira iwe kuti nekuda kwekuti waramba chinhu chandiri kukupa undinyadzisa. Hauna chauchaita paupenyu hwako. Kurarama kwako kuchanetsa. Chii chawaitambidzwa nababa vako pakati pesango iwe uchizoramba? Ya ichokwadi nawe yakaitika 2010. Tichifamba nababa tichienda kumaprasi. Todarika munzvimbo inonzi tinokukumbira kuti utaurisako mzvimbo. Tasvika kudhamu raMisisi vakati iwe nauya ndakataura kwauri ndaredi kuti ndikupe. Saka nawe vanga vatya kundiudza, saka vakatuma mwana anonzi Kabila kuti andiudza akati baba vada kupa itsvimbo asi tsvimbo iyi inoshanduka. Kabila aripi? Kabila hapo akaenda kuSouth Africa. Chidane. Iwe ndishukuru bana. Ani pamusoro ichangamira. Apa ndikutamanga ndi mvuto ya Zunya Africa. Hanzi girazi rangu ratendera tarisa munyika yeSouth Africa. Chitavera ndikona pakunemba chitavera Bright Star. Hai ndikona pa girazi rangu apa pari kubuda zita rekuti Bright riri pauso hwako. Maongwe. Arubona? Aripi? Zunya Africa. Ari South Africa. Ari South Africa. Uyu mpano udakara uzande yafuna ngarakara pambano. Hanzi muri kuziva here kuti ushe hwamakatakura nhasi iye ndiye aida kutanga ari pausheho. Ndiye aifana kugara. Strovea. Apa wewe uri muntu mkuru nawe kuti cheze pambomba zilishe apa yangana nangu adabisa makutu afuna kuupara. Hanzi nasekuru ndiregererei muri changamira. Handikwanise kutaura mashoko mazhinji ematare enyu kwere dzakateerera. Dzimwe vapa dzatovhura kare nzeve kuti dzizonzwa zvachangamira dzofamba dzizopaumba kutaura zvisina maturo. Saka wewe unofuna zabwera ndinokukumbira kuti kana ndanopinda muimba yematare umo tichakupai mukana muuyamo tozotaura hedu nyaya dzedu. Topinda pakadzikadzika pacho tiri muimba yedu tiri vaviri. Ndichikuru pafumu. Hanzi ndiregererewo nasekuru. Aiwa totsenza.
Ngori dzaimbira zvimambira. Ngana bayo. Zinere. Zvakanaka vasukuru. Adenkani buchi umarani utapira. Hanzi nau uchi haupere kunaka. Muzuwa fara mene. Hanzi izwiri munoriziva here? Hanzi munoziva here izwiri kuti nau ihuchi haupere kutapira, munorizivawo here? Tingapaswera panokuidzirwa mbira dzine kuimbirwa kusvika zuva riviri. Chingonakidzwa chete pasina basa rafamba. Nai. Zvakanaka. Ndikayangana nadzukuru ndiri mabwino. Kwese izvi tingareve izvi na izvi na izvi. Ende nkani idaitika reveredade. Uyu ndachisafara kuti iwe fazi ya ndakosha ndareva kuti wewe
ndifuna kuti ndikupase 20 yafika chitovera kumandira kunango muntu uyu sipeji yanga referendadi nampata paida mpata inareva pomwe dzina mwana wacho kuti uyu masiku yake kufiriseri afika afuna usira zvintu zvakanaka kuchoka pasipeji ranga teneresai muzwe nditsinire zviri kutaurwa nasekuru hanzi zviro kwazvo nauye huroyi iripo pana baba mazwa kavazoko ndichitaura ndichidaro girazi rangu nezuro rakamubata nazvino ini ndigere pano ndiri kutsinira kuti ndakamubata mashoko akutaurwa nasekuru nauya ndavinga ndeyekuti ndimusunungure mhepo yehuroyi iri papi iri paari akwanise kurarama uye akwanise kugarisana zvakanaka nemhuri uye mhuri yake ikwanise kuirarama upenyu hwakanaka mazvinzwa kavazokoro saka sekuru vari kuti mashoko aakataura kumwana wake kuti mwanangu zvandakambokuvimbisa zviro pane chandiri kuda kukupa mazuva yacho neyakwana ndakuda kukupa kusvikira akazotuma mumwe mwana ataurwa apa akazoenda kutomudza kuti pane nzvimbo iripo asi nzvimbo inosanduka kuda kupiwa nababa hanzi ichokwadi chakaitika uye baba ava vanga vagara vaziva kuti nguva yavo yekufa yakuchinokwana maringe nemishonga yavo yavakabata saka vanga vagara vakanyoresa zita remwana werashedzwa kuti uyu ndiye wandichada kusiya ndateketera zvinhu zvangu kuti zvichasara zviri paari kana ndichinge ndafa mazvinzwa vazukuru apa kandikayangana udzati iwe zvinchitika pakukhala muzukuru anzi unoziva here zvinoitika pakana vanhu muchirarama mundu apita kana akapata mankhwara kana ukapanda palibe mundu anopasiwa dzidzi kana kuti nyankoko kana kuti njoka zvazvinoita ndezvekuti kunyange munhu akaenda kunoromba haapiwe zinyoka zishato rirefu pano nekuku kana kuti haapiwe zizizi rihombe so kana kuti zibere rihombe so aiwa anopiwa uri mushonga unotaridza kuti mushonga inoshandisa uchidai mankhwara yaudapata ndinogwadziwa chero ndiri panapa ndinogwadziwa ngomira ako muchano uchataura ndikareva ini ndikupasa mupando ndikudzvanyira rini hanzi handikuvhiringidza ndikurevere nhema handikudzvanyirire asi ndinokupa mukana wekuti utaure wewe mankhwara yaudapata uchika pauyu pakabhesa namankhwara yaudawika pampandiko yamuti ndaka handine mbobata mushonga hanzi nasekuru iwewe mushonga wawakambobata uchiuisa pamhanda yemuti umwe uchiuisa kudanga remombe umwe uchiuisa pakati peruvanze waiva mushonga we handina mbobata mushonga ine ndichitwa tatsva hanzi ini ndinonzi tasvumzu chida zvoda chitika rinango gore hanzi zvakaitika rimwe gore ndezvekuda izvi mankhani wakuita nhau yenharo sedzauri kuita mundu adawira mazi paiva nemumwe munhu aiva nenharo sedzauri kuita idzi munhu akawira mumvura yaiyerera murwizi mvura yaipitako mvura yaiyerera ichiendako kwabura mwe rapasha achoka kumowa pakauya mumwe murume aibva wakudoro zvake tikanzi apa mukuyangana Tomasi ndoibva asvika akati naimi vanhuwe mumvura umu muri kutsvaga munhu anonzi Tomasi awira mumvura here mundu akawira mvura afuna kuti anyamuro namazi zvikanzi hongu ndiye watiri kutsvaga zvikanzi oraiti asi anti munozoti kana munhu awira mumvura anotakurwa nemvura achienda kuenda mvura zvikanzi ai Tomasi namakane yake nawo kuyangana kupita mazi yanganei kwaikuchoka saka munhu iye akati aiwa Tomasi aiva nenharo haangadonhere mumvura akabvuma kutakurwa nemvura kuenda uko ari kutokunda mvura ari kutoenda kubva mvura saka musamutsvaga wokutsvagai uko nekuti anga nenharo nenyaya yenharo vanangu aitamba murukova so achidzvina so achifushirana nadhaka katukutuku fushirana vamwe nangu afushira akagomba kakati dzee pasi vhariwa so ati tukutukutukura kaitukura tukutukutukura dzee tukutukutukura dzee ati nyazi dzekunda rufu hanzi nyazi dzinokunda rufu muraona mawanda ai makaona here riye rinonzi gama mombe kana kuti burwa yakara mudenga
rinokwira mumuti mavanda gama mombe chakuyangachita manyazi hanzi ukaritarisa unoona richinyara chizira kugwa kuti kwana kunyara chinotozosvika pakuzodonha kubva pamusoro kudora pasi kuti kwana nekunhau yekunyara wewe ndikakuyangana uri mwana mng'ono mazi hanzi iwo Thomas ndikakutarisa uri pwere chaiyo umva wewe unkani ndachitika pai wako ndada kudzonga hanzi nhau yakaitika iwo uri kungonetsa zvako asi ndakubvira kana ndichitanga kutsanangurira kuti baba vako ndivo vakakukanganisa penangwana makadi teginda 21 dia hanzi kana uine nharo neni tite beju ndikupe 21 days ndinaizvo ndoita nharo dzedu ine ndiri kukosha kuti iwe udadzongewa wamva nkani isipeja yangu nawo kuti tamwiri bapatawo asidapata wewe hanzi ndiri kukuonesa zvakanaka kwadzo ndikakuyangana so panopa ate kana machipesa kana dzulo ate kupita kusaratenya waita kuwadziwa kuita tsvu apa ndikangana borosa ungaita dhakara sawo ya polisia intani nchito muimano polisia imariza iri nufiti muimano hanzi izvozvo ndikakutarisa iwewe kubva nezuro kumadeko wakatanga kusvika wapinda pagirazi rangu wakatanga kusvika panguva yekutadza kuita weti chaiyo nazvino ndikaramba ndikuchenjeza hanzi wakaita here weti ndizvozvo zvakaitika manesuti hanzi nazvino vanangu varapita pasivaja vamwe vapinda pagirazi ndirapi amukutadzira kuita weti tawirainika dairai uyu ndampata ini ndikakupata nimanga atite kana nkodzi mutudzi ukuona ureka kuchita utudzi kupata atevidia uyu ndumupo hanzi nasekuru inini ndakakubata munhu unogona kuita 20 days usingaite weti kana tsvina chaiyo usingaiti izvo zvanzi uyu ndikamutarisa mhomwe make ane mapepa ekupolisi utadaenda kuchipatara pashure peungakuitisana nharo negirazi rangu rinorapwa kuchipatara hereni choza peperi nhau dzemumusha menyu dzinoenda kupolisi herewe nhau dzemumusha ipakomana waverenga zvachani peperi hanzi nderei bepero hanzi nhau dzemumusha dzinotongwa nepolisi here handina pinda nenhau dzomumusha ndasida kunorapa unoda kunorapwa girazi kuenda polisi ndandingazvizivi izvo waita accident kupolisi iri kunyorera tsamba waita accident ka hanzi kana uchienda kupolisi kunoendwa waita accident polisi yekunyorera tsamba yemedical report kuti uende unorapwa kuhospital saka apa waita accident wadi kubwera kuna mfumu kuti ine ndikudwara ndikachitirana kuti nditsudzuriwe uyu mfumu ndaida kuchemera robore pano nawe ini ndiribe kukuchemera inda kuchemera hanzi ndakakushevedzera kuti uve pano iwewe wadii kuenda kuna changamiro kutaura kuti ndodambudziko rangu ndakakushevedza hereni ndakakushevedza hereni kana kuti wauya panapa nemhuri dzako muchanyara nawo muchanyara nawo hanzi waiziva here nawe aisokumbira arapiwe chete amendika ripota timpe ayai kana basa iwe uyu penangwana makadi penangwana gomu kwakufuna kupita ine ndine tasu dokumento chitafeko ndichita paranyabezi sheyo nawe muntu pawo wamseu hanzi nasekuru aiwa musamutorere mupei kana akada kuenda kwaanoenda ngaaende hanzi ina ndina gombo rinondikurira ndiri n'anga inonzi tasu ndinozivikanwa pasi rose ine ndinopa munhu kutopa rivirade kuenda kumakuva hanzi ini ndinotouraya munhu pajekerere kadati munhu utakwa tinovigwa kumakuvako ine ndichifamba hanzi ndichitifamba nga ndanyaya dzinondivinga anenge achitouraya mhuri yake hanzi ndina ndichingofamba zvandiri kuita day and night hanzi iye ipapa anenge atofa ake kana ufuna kubwera usiku kana akada kuya usiku
Anona ndakara ndukazira chimangazo. Anoona sekuru akagara uchitokangawo mhandiri. Afuna bwera midia padecha. Hanzi kana akada kuuya maskati machena chena. Afuna kumandara chikwambo. Hanzi kana akada kutuma chikwambo. Penango chikazi kuchipasira tupatuka. Kana chikwambo chiri chikadzi chinodzoka kumba chino chane nhumbu. Penango chikono ukakabata kuchipa. Hanzi kana chiri chinhurume chikwambo chocho ndochiuraya ndogocha nyama ndodya. Inkani ya ufiji. Hanzi iyi nhau yehuro. Penango uyu yakuti ndikumunamiza inza yangu. Hanzi kana uyu achiti ini ndiri kumunyepera tsoka yavo sekuru atsika pa. Ngananzvi. Hanzi ngauya ananzva. Andiuraye. Auraye sekuru. Uyu kana nemagani ngachizomsokisi aisapa ndinanzvi ndo ndikunodoka. Kana uyu aine nharo ngabvise sokisi rake atsika apa ndinanzve inini. Tione kuti zuva rinonyura rari mupenyu. Good example. Titane mhiko. Hanzi titane mhiko beju. Aiwa. Namborapwa chete. Ayai. Aiwa. Nyande yangu iya ipondi ishi. Namborapwa chete usaita naro. Ngananzvi iye ngatsikiraka. Tichapigado. Naiva zukuru kuno kunozosara kwane mbiri ipi? Kunozosara kwane mbiri ipi kuno? Robert iyi yangu. Iyi yangu iyi. Kunozosara Iye kwane mbiri ngachisa ipi? adzanyapa. Iye ajamba ananzvei. Ine ndinyabezi. Hanzi yoyo unanzve tsoka yangu tsika yako apo ndonanzvawo apo. Ndokupa nguva yekuti nguva yakudarika. Tichite pigado. Tiyambe apa. Wanda kashoko ndiripe kuboya mundu kuno ndiripe kuboya kuno. Handa sekuru mukaona ndadzoka kuHarare ndisina kusiya ndauraya munhu kuno kwandina kuya kuno. Iwe yakandipasiwe paunemba ati ngoromani ngoro chani chitofea Ngorovhara. Ngoromani. apa ndikayang'ana pachitaxi ndikona munhu akagwadwa gwanja gba chitofea sorry. Hai ndatasa pagirazi rangu apa ndiri kuona kuna ana koreni vese kuti accident maoko achingodambuka ipapa. Aripo korena kana maroko uyu. Uya usondera be. Hatori na roko uyu. Mana kunapo. Ndiye mwana wangu Romano wacho. Baba wacho ari panapa. Iwe ndikayang'ana kuti kunemba. Baba wacho uyaika. Hai ndakacherechedza pagirazi rangu ndiri kuona pauso wako pakanyorwa kuti Lydia ndiya. Yazonzeni. Apa ndikayang'ana munhu akasarisa nguva akachakata munhu akapanda machira. Hai ndiri kuona Lydia ari kuita seane machira ari kushandisa here akabata machira ei kwani. Aripo. Machira yachani. Machira ei nai. Andiwazivi. Ameno ndiye. Ndi andi aripo ere. Yewe na Ngoromani tula vafana vapendule tula. Uri vahlanganisa ndava. Uyu ndiye mwana wacho mukomana mukuru uyu. Ari kuti Lydia aripo ane machira emudzimu ari kushandisa. Ndo ari kutaura nasekuru. Hai machira endei nai Lydia. Anozikana naye baba na Lydia. Amana wewe. Koi baba mukuramba chi. Andiwazivi manje. Hanzi ndazomisa ndanzwa pfuti yanga yakukanda mabhuzu iri pasaidzi pangu. Amaizwa museve maunze pfuti yanga yakukanda mabhuzu aiwa. AK47. Uyu. Uyoyo Ngoromani mkuru. Chitavea o tapata. Hanzi uyo Wese.
Hanzi baba avo vangoromana avo nemwanasikana wavo anonzi Lydia ndakabata. Vatobatwa. Kana makani tena wangani. Hanzi kana une nharo. Bada nkuru ndiye. Hanzi kana une nharo ita ndine nharo tono. Ngiri. Bada mkuru ndiye. Bamsora. Saka kwanya mwana umuraika kwa. Hanzi wokora kore nimakatisa. Kutresera na origin zvidasiyana. Hanzi zvinhu zvekudrowa nezvinhu zvekuzotresera original nechimwe chekuzotedzerawo chekudhindidzira nyaya zvakasiyana. Umbavara zvidasiyana. Kuna nangu akutangwatama disana tasu akafunda kuti gare kuti ko akani ino kufuna pa video call vidadi kuona mapanga zvidasiyana. Huyu unako akataya ndawo audio menyana na audio akutengera kopira adu yapasevenana zote. Umbavara hanzi izvozvo pane vamwe vanatatu venhema vekuedzesera tatu vakuba zita rangu vafamba nyanga dzezita rangu vanhu vekuti kana wada kuvafonera nevidhio ko havabvume handidika saka tatu venyanga kuzivikanwa nekufona nevidhio ko vanodai imwe mukafuna kuzacheza nkani yanu muzabwera kutogoro tizapita ribridade izayanga kuti boko ramwana mudaika kuponi. Hanzi kana muchida kubatsirwa panhau yedu matare enyu andakurukura pano nepadiki iwayo munozouya kumatare kwangu tokurukura tojekesera toonesana kuti ruoko remwana rinani nhasi riri papa. Ezekiel story abwera. Ezekiel story auya. Ezekiel story hanzi nasekuru wauya here? Auya. Uri ndani nsikani? Wakadii yako mkomana? Ndiyati. Urano mmoyo. Wakadii kumba? Kumba kuna chakanaka. Stave apa ndayangana sipeje yanga inaona msozi manje. Stave para nsikana stave onde vai? Hanzi izvo ndatarisa pagirazi rangu apa ndaona misodzi ndikaona ropa richiyerera pamberi penyu. Shuwa chaizvo. Ndakutsvaga pano ndakushaya asi ungoenda kutora mudzimai wako. Ndatumwa kuti tinotora zvakanaka. Apa ndakangana stave yake nkani yanu yai. Fast zvidachitika ate munhu andayafuna apa. Ndikayangana mtsikana wamudamama naye masuku stave ndikayangana pamaso pako panemba Sara. Nokane ndichemeza maji ngati Sara tangoranye kupaya mzukuru pa rifidadi pa point stave onde stave. Hanzi nasekuru ndacherechedza dare rako mzukuru ndaona muri kuchema misodzi iri kuyerera. Ndaona mwana mukomana anonzi Po. Mwana akaurayiwa naSara. Shuwa. Hanzi mumwe wako wakaberekwa naye wakaiya mwana azamu rimwe chete. Chokwadi. Ndenda mpaya pa rifidadi pa point. Hanzi akamuraya mwana pa point apa mashopu pa growth point. Nemotorbike. Rega kurira. Oya wega. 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 Rega kurira. Buganda kuti tasu ndini. Hanzi kana muchinzwa kuti tasu kunenanga inonzi tasu. Ndinyere nemumimba. Hanzi handinyere mumimba kureva kuti havaite chizevezeve. Havana chakawanda pamberi pavo. Apa. Nekudaro ime wazikuru. Une makani uribe funa tandiziwa one. Hanzi iwe une nharo here kana kuti hauna unoda kubatsirwa here kana kuti haudi. Unoda kubatsirwa. Wakureva mfara. Hanzi iko zvino wakutaura manje. Ukumva mfumo? Aiwa totenda. Machangamira hanzi muri kunzwa here? Tazvinzwa. Chitavheri une chitava. Zvanzi izvo hama yako inonzi Adhamu iri upi?
Davide Martin Zulu. Hata mdogo. Shalera patuse. Ugare pane vamwe vako. Penda kuti dipe. Wachi. Hanzi zvirisei chikomana. Zuro zvaida matanda paspeja. Hanzi nezuro zvanzvikamira sei pagirazi apa. Chitavera ndachitatu ndikonde. Chitavera. Hanzi nezuro girazi rangu ranga rikakubata zvekare. Iwanzi kugokwe kunani. Apa chitavera ndakayangana kwa chitangati mbumba samara. Mtsikana mose changani hasara. Vanango yasa kumara soma kufa. Nikangana ngati ate nyumba ate kunkuru kandi kumngono. Chitavera. Ndoimba huru. Hai ndacherechedza iyeyo mhuri yake siyapera. Apedza mhuri. Chitamwini. Hanzi apedza mhuri yake siyapera. Chitavera wadabara nawo chitovera para mbumba chitamwini ndofai. Ichi chako. Seri kubuda pagirazi apa. Anongori hama yako here kana kuti iye hanzvadzi yako mwana wababa mukuru. Baba vake ndo vakuru. Baba mukuru. Kuchitevera baba. Iye vadabara nawo pana kuti faveri. Hanzi pane vamwe vakaberekwa nawo pane vari kurarama here. Vakomana akuchina. Pasara iye chete. Apa akaberekwa nawo ndiri pano ini ndiri mukuru wacho. Uberekwa nouyu. Rega kurira. Oya wega. Rega kurira. Oya wega. Rega kurira. Oya wega. Hapa Farah tufuna kucheza verdade tiangizane kuti moda imene zvintu zvingaemetani. Chitavera. Tinoda kuti kana tichitaura mashoko kudai tichita matare atiri kutaura aya tichiyapedzisa tichiyagadzirisa kuti mhuri dziwane kurarama zvakanaka. Ndiye kusaka ndareva kuti ndiri chiremba nhai kavasukuru. So entao apa wareva verdade kuti ife tafuna kutandiziwe mafuna kuti chile utandiziwe makubwera tapita chikaranga takuzoti chitedzwa kuti izvi na izvi kuti mari zofiti upa zikare bwino. Ndinotenda kuti uyu wenharo azokwanisa kusvika pakutaura kuti tinoda kubatsira kuti mhuri dzisununguke. Nekudaro ndichakupai mukana wekuti mozopinda mumatare umo tochiita chikaranga toita chivanhu tochigadzirirana sununguro yacho yatafambira yekuti tikusunungurei apa mhepo dzakaipa tidziparadze vana vanoda kurapwa vorapwa vanoda kugadzirirwa madhirivharenzi ezvipi nezvipi zvavo zvese zvanoda kuti zvifambire mberi vogadzirirwa ndokusiyai mhuri mese masununguka maamurugara. Apa mudakara pana munda kuti ine matenda makore chani pakati penyu apa kana pane munhu wakutiwo ndine urwere hwandarwara ndane makore akawanda ndichirwara urwere usiri kupora aripo here? Vo chani kusokonesa. Hanzi gogo uko chii chiri kunesa? Igumbo. Ndakaputura lava gumbo iri. Awo zvakanaka. Mumwewo? Problem nyongo mhlobo isingaperi. Miri wese Nyongo isingaperi. Na ivo ri kuzwapere nekula yekuya. yamire para ino. hanzi weumire pamusara. Sidzinewo kumatata. Pamudapatana pa. Pamudaivariti. Pamuri pa pane munhu anzi Lydia. Lydia ndiye mwana womurume wangu. Ndoda mbali. Hanzi ndiwo amai vaLydia ndiwo kabereka Lydia. Amai vacho handivazivi. Iwe zvakwatiriwa mwana adabariwa. Iwo kazongorohwa Lydia asoti mukari musha. Ndakarohwa mumasure manje. Iwe chani kuchitika? Mumwe wacho pamberi hanzi urwere hwako ndewei? Ngiyakhwehlela umzimba wonke ubuhlungu. Eudadakino sabhe faro ba? Ali makolo wazwa rimbi. Unaona mfumo? Munaona changamiro? Hawa ndio wanakupasa 30 minutes.
Hanzi vanhu vanoda kupa 30 minutes yekuwarapa. Achibva ipapo achikuudza kuti ndakunzwa sei. Achibva ipapo ndoti vauya vachikupai testimony kuti vakunzwa sei. Ndifuna vamwe 4. Handikuda vamwe 4. Imi kurwara kunotambudza zvenyu. Munhu panotoona kuti zambukero anotoenda chimanyi. Apa papa nangasa. Vamira apa vangana. Murangani. Anza pana kwa mugwagwa radio. Nove. 9 ka. No one was said that you are shiri. Uya kuno shiri. Vasukura nzenda pasera muno rega. Doktora vanhu vajerinya balika. Vagare ku Tobiaki what is it fine? Pata huko. Stamundo. Muyangani jo. Kupita hapo na dekote yako. Una mundu. Kuna kusanzisa, pesa vasanzi. Joseph nene ya kuipa. Stamundo barimbe. Kuna razabwera hapa zapita pana kumataro. Anenge arimba. Hanzi toenda kuvanurapwa. Ma video camera anenge aripo achiona kurapwa kwavanenge vachiitwa. Vakapedza kurapwa murapirwa uno vanozopinda mumataro kupiwa final treatment. Ma diseases akunesa pavari obva yatopora atopera naiga. Sekumushiri. Chitorai vazukuru nya kunorapwa vaende panzvimbo yamaudzi kana sekuru. Ngapite konde. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.